Right, muri yeZimbabwe zvadhakwa uyai panapa tionesane. Iko zvinezvi ndiri kutambira nyaya izvezvi current situation tiri kuti mumwe munhu agurwa muswe pari kunzi Tsengedzo Shabangu adzingwa. Ndo nyaya irimo mustreet nezuro akaluza court case vakaenda vakanomuchallenge court bababo indatomboti Shabangu angadyiwa court. But papapa ndine zvinhu zvakawanda zvandaongorora ndikaona, asi nyaya iri kubuda iri kunzi the Citizen Coalition for Change led by Professor Welshman Ncube says it has suspended the membership of Tsengedzo Shabangu just hours after the High Court reversed Shabangu's purported removal of Karen Conre and others from Parliament Standing Rules Committee. Saka zvakaita zvekunoshafula muparliament akabva kuti aiwo akuita zvinhu zvisiri pamutemo wepati yedu ndobva vamudzinga. But vamudzinga kudaro, inini semunhu akangwarisa munoziva kuti inini ndeida kutoona kuti why alright vamudzinga but takuda kumborevhesa zvinhu kumashure, kunonzi kurevhesa nguva, so tione kuti zvinhu zvakaitika kumashure kuti zvaifamba sei. Kumashure uko vakamboti Shabangu havamuzive, angobudikira achingorikola vanhu from nowhere chichi. So vakumuremova sei mupati mavo kana anga asiri wavo. Simba rekunzi vati vanzi vamuremova racho rabva kupi, ivo vachiti anga asiri wavo. Anyway, zvoda kuti mugara makagadzirira vanhu vanenge vane data rishoma, mugara makagadzirira bho zvakutotanga izvezvi zvekutoti iko zvinezvi tichatanga kuona vachamboendesana kumacourts vozoita sei. But zvamanje vari kubuda vachiti mukomana vamudzinga Tsengedzo Shabangu haasiri wavo. Kuda kuti kuona vatonzi wasuspendwa kupati zvese vanenge vachiti kumachiwa kumana maseneta machiko unongo I'm sure unofana nguva kutobva bhozi unongo wakapinda uri under Citizen Coalition for Change kasika vakakususpenda it simply means ndokutobva kwacho bhozi unobva ungonzi the next thing yatoriko yekunzi iwewe hausisiri member of the party, saka wakutonzi wakuita sei wakubva kuside koko. I'm not sure kuti zvinoshandiswa sei kumaseneta, but ndonyanya kuziva kumakansela nekumanigrini, but maseneta iye akambomarikola, so it simply means ave kutorikolewa ipapo kana vachinzi vamususpenda. Ndo nyaya yandakutoona yakuitika panapa. Saka kureva kuti vakomana vakarova chamisa 10 not pachavo because blame inenge yakunzi yobviswa kuna Shabangu posara vane makizi epati. Hazvipere mushe kuchanakidza mune Zimbabwe. Ndine something chandoda kusira muchinzwa audio please chato chikumbiro vanhu ava vanenge vachizana maaudios ina ndachekuita nezvemaaudios vanhu vakaona ndaona vari kucomplaina kuti vamwe please onemowo vanhu vacho kana muchisendawo maaudio shona kana chirungu chisinganyatsobuda hazvina kuipa. tiri kutotaura nyaya dzine dzemaZimbabwe hazvina chekuita nevamwe vanhu vamungatofungidzira, saka shona yakakosha. Saka apa vanhu vari kukumbira kuti kana kune vanhu vanga vachiita makwikwi vachigurana nechirungu vari kunzi ndivamire kuvaisa maaudio avo pachannel. Chichemocho chasvika I think zvatokwandiri, so ndakutokumbirawo kune vanhu kana muchida kusenda manigine chingotaurai neshona hapana chakamboshata, ndo mutauro wati kutoshandisa ndo wandi kutotaurawo handiti mazvona. Saka kune vanenge vachidawo kutaura something basa renhamba idzodzi ndirori sarai makateerera this audio, but ndangachikukumbirisawo kuti guys mukosiyawo malike this video kuitira kuti risvike shoko ikoko kuti wadzingwa. Teererai audio ine. Ndiyo nyaya yandachitaura pano paKulen TV kuti chihure chinonetsa. Ukaona ukagara pamba une mukadzi hure, kwaita mari ndokwaanoenda, kwaita mota ndokwaanoenda. Same nevakomana vetriple C ava matirokisi akangohakwa pamusoro usina malaidzi, anongotevera chero murima anenge achingoti tiriko nekuda kudya zvido zvevanhu pasi tsve. Kodi vangotaura kuti vakujoina avo ZANU-PF tingoziva kuti hakusina triple C. Shuwa vanhu vakakwana, shuwa vanhu vakapedza. Tarisa time yakatorwa nevanhu vachiprepare maelections tichida kuchinja hurumende. Vangoenda kufamu uko kungonomwa mvura iko chete vatochinja hunhu. Hatisina opposition party kana zvakadaro. Kwangu kutungamirwa nemapofu. Hakusisina opposition party. Nenyaya yemahure etriple C aya vasingadi kuona mari pambi. Zvido zvevanhu tsve pasi. Chibvumirano chatakaita kuti triple C kuti vakomana endai motimirira havachisisei nacho.
vakutoshedzera 2028 hakuna maelections kuti varambe vachingonombora. Unoziva ukadziya moto wembavha kana unenge watowombavhawo futi. Saka vadziya moto wembavha navo dzava mbavha, havasiri vanhu kuti tichavimba navo. Zvakungoreva kuti next time vanhu kana vachivhota nyatsotarisisai vanhu munovhotera. Tine chimboti pamuhurumende yechidiki kana kuti kutoona kuti yazorwa majarini yajoina yaplastiwa kusaidi kujemu kusaidi kumajarini zvakutofamba kusaidi kwavo, asi kusaidi kwevanhu vakavhota hapana chiri kufamba. Varume hapana kwatiri kuenda, hakuna. Kana ivo vachamisa iko zvino, kana vari kuti vane zvavari kuronga, ngavagare pasi nevanhu vavo vanyatsofunga zvakanaka kuti varikuda kuitei. Vanhu vavari kushanda ngavanyatsobveta vanhu vavo, kwete ngonhonga vanhu murodhi, nhonga mastreet kids kupinza muparliament. Ona iko zvino kwava mastreet kids aya hazvichisina kana order, hazvina kana order, yangowo 100/1 yaremerwa. Saka hapana kwatiri kuenda senyika. Handizivi kuti ivo vaMnangagwa pachavo chaizvo pfungwa dzavo dziri kuvaudza kuti kudii. Kana vachiita zvese zvavari kuita izvi, vari kufunga kuti Zimbabwe iri muplastic bag here sechingwa yekuti vanongoti vakada kudonhedza ndivo, vakada kuchiburitsa chingwa chacho ndivo, vakada kudya 1 slice ndivo. Tachingoda kuti vanhu ngavaite pfungwa dzekufungawo kuti vanhu vavari kutungamira vane vana vanochengeta, vane vana vanoenda kuchikoro. But havafungi, vanongofunga zvevana vavo. Nezvekubraiba munhu mukuru icho uchisorwa nepasi rese wakangoti zii. Ende havataure, unenge achingori zii vakasunga kumeso. Ngoti vachakaura chete, vanondidii. Kuti gava rinodambura musungu rimwe zuva. Makanga moti gore riya makanobuda nekuMozambique uko, mukazouya nekuSouth Africa uko, vachivenga varivo vakatobatsira kuti mudzoke nana Valerius Wanda. Nhasi chivenga vamuvengi. Atoo muvengi wenyu hamuchatomudi kana, asi hamuchazivi kuti makadzoka sei. Dei zvaitangidzwa taimboti imbodzokerai kuMozambique titange panyuwani. Handifungi kuti maimbopapinda futi. Zivai munhu akakuyambutsai. Usaiti kunge musingazivi zvamuri kuita mundaramo. Zivai munhu akakuyambutsai kusvika pamuri ipapa. Mama makunojoina vamwe akatiza. Vana Kasukwire mama kunovajoina kusango kwavari. But makanzwirwa tsitsi kuti aiwa dzokai mundaramo yemudi mubate basa. But hamuchatarisi kuti makayambutswa nani. Makutoita kunge makayambuka mega. Dei pasina ana chiyunga nana Valerio maipadzoka. Nevamwe vakafa vana Perenzi maipadzoka ipapa. Asi madzoka izvino madzokera kuna Mugabe kuya, zvangofanana. Zvimwe zvachoka. Inzwirai vanhu tsitsi vari munyika. Inzwirai vanhu tsitsi. Kwafoma opposition maimedza opposition yacho yayenyu. Yakuenda kupurazi kwenyu uko kunodyiswa maputi uko, angodya maputi ikoko, pfungwa dzake dzatodhanganyika. Apa muri palive, but mapedza vanhu kudzinga muri palive. Muri palive here? Baba itai muchitarisa vana, tarisai vana, haikona kungonakidzwa nekuita zvinhu zvenyu moga. Kusadi uku kuzitaranyira pendewa harichanakidzi. Ongoti vari kuchema Mnangagwa, vari kuchema Mnangagwa. Hazvisi kupinda here munzeve dzavo vaMnangagwa, havasi kuzinzwa here. Kandi vari kufungidzira kupera kwavo zvinopera sei? Zvinhu zvoda kunyara mani, zvoda munhu ane ganda kumeso. Kuramba uchingomira pamberi pevanhu, zvozvo zvinyatsonota vanhu vari kuchema. Ungoramba uri mberi kwevanhu kuti havachazvichaita chita, hakuna chichaita baba makura. Hapana kumainasa kuchaita makore enyu ari kutoplaza. Panana kombi muhadhiro muchapasvika ipo. Mukaramba makaomerera pachituro muchapasvika pakunomira pamberi kwevanhu nemadondoro. Muchitadza kunozorora. Neurombo zvamuno vakoma netriple C. Tichakuonai kuti muri kufamba sei. Netakakutarisai. Asi muziva kuti kana muimo hamusisiri kumirira vanhu, makumirira ZANU-PF. Hamusisiri vanhu, hamuna kusarudzwa nevanhu. Nebenzi renyu mupenga udzoke Chabangu. Tichaona kuti munosvika kupi. Fare tindika, hakuna chisingaperi. Gavi rakabva kumasuriro, but iri harina kubva kumasuriro. Rinenge rakangomuka riri gavi. Asi chise hachiri musi wacharimwa. Muchamhanya. Muchashaya kwekupinda. Muchashaya vachakununurai. Zivai kwamakabva kuti musvike pamuri ipapa. Munhu vanhu, hakuna munhu anonzi munhu pasina vanhu. Hakuna munhu anonzi president munyika pasina vanhu. President akasarudzwa nevanhu. Zvino kana makutora vanhu muchivaita kunge ka-empire kenyu, ndekuti munokontrora kunge dhongi rekuti munongoisa mahanisi muromo mukadhonzera kusaidi rinotena, mukadhonzera kusaidi rinotena. Rimwe zuva richaramba kutena. Tinosangana. Triple C.
munonyadzisa, muri pfambi dzevanhu imi, mahure kusingada kuona mari. Mara patsetsetse ndimunonzi nhundira matsime vanhu vetriple C imi, ma-MP aChabangu, muri nhundira matsimbe, mhengera mumba, hamuna kana order, hamuzivi kwamuri kuenda, munongori hoto. Asi zvinokuwanai chete. Idyai tonokurai nguva iripo, bhozi nguva ichakwana yekuti panenge pasisanokoreke. Asi pekuvanda ndo pachashayikwa. Fambai muchiita zvamuri kuita izvozvo, kunyadzisa vanhu vabereki. Vadhara vachemberesa vakakuvhoterai kuti vane timirirayi uku. Masvika ikoko manombora majarini hamuchadi. Hamuchadi kumirira vanhu, maakuita zvinhu zvokupurazi. Pane ane purazi pamuri ipapo. Tibvire kumhepo zvedu isu vanhu vetriple C. Munonyadza mwenyin'anyin'a dzevanhu. Pfambi, mahure chaiwo chaiwo.